Greetings once again. Ndoda kuti ndingotaura zvishoma today iri Women's Day. I think the whole world is the World Women's Day. So what we want to do is just to reflect on a few areas in the Bible where women are actually outstanding, to see the role of women in our lives. Saka chekutanga tinoti makorokoto, happy Women's Day to all the women makatikoshera munyika mese. There are a few things from the scripture that I just want us to pick on. Chekutanga toda kutiziva kuti when a woman was brought into this world, Mwari vakatarisa vakati Bhaibheri rinoti zvino Mwari vakaona kuti zvavakanga vasika Adam ndobva vatarisa zvikanzi vakaona zvisina kukwana, and Eve was brought into the picture. Now, one thing that I want us to see is when Eve was brought into the picture, Eve was brought as a helper to Adam. And a helper anotariswawo ma-qualities, ma-qualifications, anozvigona here kuita basa raari kupiwa naMwari kuti aite. So women are very important munyika muno nekuda kwechikonzero chavakaisirwa naMwari. Mwari vakatotarisa vanoti varume vega havagoni kuzviita, ndobva vaisa vanhukadzi. Now there's something that I want you to look at as well. Scripture ndoda tiverengeko zvino 1 Samuel chapter number 1 verse number 9 is the story about Hannah. Hannah akanga asingaiti mwana, anga asina mbereko. According to the Bible, the problem was with Hannah. Then the Bible also mentions kuti murume wake akazorora umwe mudzimai ainzi Penina, and then Penina ndokutanga kuitawo zvimwe zvinhu zvanga zvakaipa kunyomba Hana nekuda kushaya kwake mwana. That's not our story for today. Our story for today is on verse number 9, 1 Samuel chapter number 1 verse number 9. Inoti, once they had finished eating and drinking in Shiloh, Hannah stood up. Now Eli the priest was sitting on a chair by the doorpost on the Lord's temple. In bitterness of soul, Hannah wept much and prayed to the Lord. And she made a vow saying, O Lord Almighty, if you will only look upon your servant's misery and remember me and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. Now, chinhu chandoda kuti kurumbidze kubata panapa ndechekuti Elkanah was coming to Shiloh almost every time yavakanga vachifanira kuenda kunoita ma-sacrifices. Elkanah ndiye aitaura nekuda kweproblem yavainayo mumba, but pesa apa hapana chakaitika until the day Hannah the woman herself stood up and decided to take matters into her hands in terms of prayer. So ndoda kuti tione kuti it is a very crucial intervention yakaitwa nomudzimai kuti zvinhu pamba zvigone kuendeka. And even up to now, we see a lot of women who are prayer warriors, who are intercessors, women who will stand for their families, vanhu vanomira kana paita ma-challenges mudzimba and so forth. Isusu vamwe kuti titove zvatiri panapa kuda kwaana amai vatakaroora, madzimai atakapuwa naMwari, tikapuwa zvikomborero. Unonyatsoona kuti uri wega unogona kunge wakakoromoka kudhara, but because there is a woman, the woman is given a role naMwari yekuita participate to bring us up. Izvo zvekuti toshiyawo mamessage zvatakuita kwamuri kudai dai vanga vasiri vanhukadzi hazvaigona kuitika. So the woman plays a very big role. Ndoda kuti ubatewo zvekare kuti in life, ndoda kuti utarise even when Jesus came achiparidza evhangeri kanga pakuda kugadzirwa upenyu hwomunhu, pachishandurwa upenyu hwomunhu, unotorawo amongst his disciples some women vanouya vana Maria Magadharena vachipinda into scripture and so forth. Pekutanga vakanga vachitori vanhu vaitotorwa sezvifeve and so forth, but when they received Christ and turned over, unozoona kuti ndiye mukadzi unotanga kunoparidza evhangeri. Now I hear vanhu vachitaura from several corners, mudzimai abvumidzwa kuparidza zvikazoita sei and so forth, but when Jesus came achitanga kunomuka, the new gospel ratiri kuparidza iko zvino rekumuka kwake rinonzi the gospel of Jesus Christ rakatanga kupiwa mudzimai wainzi Maria Magadharena. Akanzi chienda unoparidzirawo vana Peter wavaudza kuti kuna Jesu akamuka kunoko. And when she went to the disciples vakatozoya vonoona, but message yekuti kuna akamuka anonzi Jesu vakaipiwa naMaria Magdalene. So now I want you also to see kuti even when Jesus was alive, paakasvika pane musi wakataura naye Samaritan woman uyauya patsime, apedza kutaura naye nechi ndobva
mukadzi iye atumwa kunoparidza vhangeri rokutanga kuudza vanhu kuna Jesu vakanga vari muguta. Zvinonzi wakaenda akanoparidzira hama dzake dzese kusvika dzauya kuna Kristu. Now I want you also to see kuti these are the roles that women played in the Bible. Look at Manoa, baba vaSamson chaivo. Ngirozi ichitouya kuzotaura nezvekuti kune mwana anofanira kuzvarwa anonzi Samson akadai yakauya kuna mai. Amai ndo vaitozoparidzira baba kuti kune ngirozi yatouya yataura kuti chaita mwana zvichafamba zvakadai. So I want you to see kuti mudzimai une basa rakakosha. Mudzimai wese une basa rakakosha, kungave kuparidzwa kweevhangeri, kungave kuendeswa kwezvinhu. I like it when the Bible says now as Christians apo akutaura kuti akuchina muJudha, akuchina muGreek, akuchina murume, akuchina mudzimai, everybody wakuita basa in the kingdom. Everybody une basa rokuti vanhu vagone kuziva Kristu. So I want you also to look at people even like vana Mary, mudzimai wakatanga pakatanga kuita the first miracle yaJesu which was recorded pakana reGarirea. Pane mudzimai mai vaJesu ndo vakainstigata kutosvika miracle iitwe. Varume vachitori confused kuti toita sei. Mai ndo vakazonotaura vakati no, chiendai kwaari zvaanenge akuudzai modai. The instigator was a woman. Now I could go on and give you so many examples from the Bible yemadzimai akaita zvinhu, but the basic message to you today is whenever you look at a woman is a gift from God. Whenever you look at the role that women are playing, basa ravanobata rakakura. Kune vamwe vanototakura dzimba vari vega, vana baba vasisipo and so forth, and they've got a role yakakura yokutakura mabasa, mhuri, kurera mhuri, kuzoona vana vanosirwa vana vari vadiki vachiti kuzoona achirera vana vachikura, vachiita varume vakuru, vachiita femu, vachiita chinyi zvese, vachitanga kutarisa life vanonzi mudzimai wakaplaya a very big role. So dai Mwari vatikomborera, dai Mwari vatiitira zvakanaka, vana amai ngavaropafadzwe, vana mai ngavakomborerwe. Happy Women's Day to all mothers. This is my message for today. May God bless you. Vana mai ngavakomborerwe. Mwedzi mipfumbamwe vakatakura mimba, vorwadziwazve vachibatsirwa. Usiku havarari, vacheche vachingochema chete. Komborerai vana mai, burukaiwo, burukaiwo mweya mutsvene. Musi warwara mwana vakarara muchipatara vega zvavo, pasina kana gumbeze zvaroho. Misikanzwa yemwana anzi ndiwe mai, ndiwe wakadzidzisa. Oh, komborera lana mai, burukai, burukai baba, komborera. Burukai wo, burukai wo, kana uchinavo mai apenyu iwe kainzwa, vaitirevo vachiva penyu. Usazoyeuka zvematombo epamakuva akanaka, ivo vakafa nekushaya mari yechipatara. Burukai, burukai baba,
mai vedu varopafadzwe, mai vangu varopafadzwe, mai vako varopafadzwe, mai vedu varopafadzwe, vakatakura nyika. Oh, mushamukadzi, mushandi mai, burukaiwo,